Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Nhasi ndanonoka kuposta ndambotaura nevamwe vanzvadzi vaya vanga vachiti ivo vanoroya. So ndataurawo navo kwenguva yakati rebei. Strange things indeed they do happen in this world. Reketsaiti vatapinda mumamessages avo atadzoka takakubatirai. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu, vakatumidzira iri WhatsApp voice note. Saka ivo vainge vachiti nekuda kwekuti vainge vachida kuti madhamu vavo vange vachiendawo kuchando, then ivo vozotevera zvavo kumashure. Saka vakabva vazosangana neumwe agent uyo ainge aine kampani iriko kuUK ikoko. Saka it seems as if munhu uyu ndewe hukama. Saka then vakabva vazonzi vainge vachifanira kuti vange vachizobhadhara mari kuitira kuti COS racho ringe richizobuda. Saka ivo vanoti munhu uyo vakamupa mari iyo inokwana kuita 70,000 rands. Then munhu uya akabva azoti pari zvino zvemaCOS kunoku kuUK zvambofarwa, saka we are going to wait. Then munhu uya ndokubva azoti ndichazokurifandai mari dzenyu, but from December vanoti ndopavakapa munhu uyu mari. Until today munhu uyu hanzi ataure neni, and whenever we ask about our refund iye anenge achingoblutika mamessages. Saka ivo vari kutotsvakawo someone anokwanisa kuvabatsira so that vange vachidzosa, vange vachikwanisa kuzodzorerwa mari yavo, because vari kuti akomana 70,000 imari yakawanda, haisi mari yekuti munhu akakuvhara mari yakawanda kudaro then you can just forget. Saka kana muriko munenge muchizvikona, you can come to my inbox, then ndobva ndazokupaiwo manumbers avo. Vari kuchema mukoma vedu ava. Reketsaitibva tapinda muconfession yedu inotevera. Confession yedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Inini ndiri murume uye ndine makore 32 years ekuberekwa. So mukoma, ndakarombawo patakaisa tombstone paguva rababa vangu, ndakabva ndazoisa mushonga. Inini mukoma ndakaromba apo pandainge ndiine 28 years. Saka ndakabva ndazonzi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizombomira zvishoma kuti tinge tichizoisa tombstone paguva rababa, because baba vakati vashaika then the following year, nekuti ndine imwe hanzvadzi yangu uyo akaroorwawo nemurume ane mari dzake. Saka vainge vachiti taifanira kuti tinge tichienda tose kumusha. Kana taenda kumusha then tinobva noisa tombstone paguva rababa, but inini ndainge ndichingoramba ndichingoti no, we will do it kana tava nemari, even though ndainge ndichiziva kutoti sisi nemukuwasha they were willing to foot the bills, but ndainge ndichiti tombstone rababa ndikuda kuti ndinge ndichizovawo ndichizobuditsawo mari. Saka ndainge ndichiti panotengwa tombstone rababa neniwo ndainge ndichida kuti ndinge ndichizowanikwawo ndiripo pama-contributions. Vakabva vati it is okay. Apa ndainge ndakamirira makore awo andainge ndakaudzwa kuti you are supposed to wait, then ndichazokuudza. Ng'anga eya zvino yakazondiudza kuti it was now fine, but tombstone iri rababa ndaifanira kuti ndinge ndichizoritenga ndiri ndoga. Apa tombstone iri rainge richidhura sei? Ndakashanda mukoma nashi for a whole year ndichingosevha mari. Saka mari iyi ndo yandakabva ndazotenga tombstone riya. By the time pandakazoudza nkwasha nehanzvadzi yangu kuno kujoni kuti tainge tichifanira kuti tinge tichimbodzika kumusha kuti tinge tichienda kunoisa tombstone paguva rababa, ivo vakazoti voda kumhanya vachiti zvino ticharitenga kupi. Ndokubva ndatovarakidza mapictures kuti pandainge ndakamboenda kumusha ndichinogadzirisa passport yangu, ndo pandainge ndakatoenda ndikatonotaura nevanhu vanogadzira matombstone. Ndokubva ndatoti vange vachindigadzirira tombstone and I had fully paid for that tombstone. So everyone ainge aripo akangofungidzira kuti dzainge dziri shungu dzemwana komana ainge achisa tombstone paguva rababa vake. Zvadaro mukomana achi takazoti taenda kumusha kuya, and I made sure kuti
we avoided vanhu vose vaya vandainge ndichiziva kuti ndo vanonamata vanoenda kumashowe. Ndakangodanawo vamwe vaya vandainge ndichiziva kuti aiwa vainge vasina kana dhoo neni, ndo vandakati vaifanira kuti vange vachizouya tinge tichizobatsirana paprogramu yacho iyoyo. Vaya vandaiziva kuti ivo vanonamata, ndakabva ndatotanga kutoudza veukama kuti mukufambawo kwandainge ndakaita ndainge ndakavabata, ende nganga yacho mazuva acho yainge ichiri bhizi kubika mishonga. Munozviziva here kuti munhu anotobikwa like uri kwaunenge uri ikoko unotobikwa zvekutoti hama dzako zveshuwa mukufamba kana dzofamba paya dzinenge dzichitongobata iwewe. Saka ndo zvainge zvichiitwa nen'anga pose apa payainge yakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichimbomira kuisa tombstone paguva rababa vangu. Zvadaro takati taisa tombstone paguva rababa, then dzimwe hama dzinofarirawo zvechivanhu dzakabva dzati tainge tichifanira kuti tinge tichizofamba tinge tichiona kuti ichokwadi here chandainge ndakataura chekuti iniwo mukufamba kwangu ndainge ndakaudzwa kuti kwainge kuine vamwe veukama avo vainge vakaromba zvekare vakatochekeresa baba vangu. Takatoenda kun'anga dzakasiyana siyana, but mukomanashi network but ndine mushonga uyo wandainge ndakapiwa unonzi mugara n'anga, kuti pose pandinenge ndasvika network inobva yatombodzima. N'anga iyoyo hapana kana zvainenge ichimboona, inenge yava kutongoona mavisions enhema. Saka taiti tikaenda kwatinenge taenda, vaya vandakavenga vanonamata ndo vaibva vazongonzi uyai muone, ende zveshuwa munhu achitobuda muglazi achitoita sekunge anotoroya. Saka hama dzangu idzo hadzitombozvizivi kuti inini ndini ndakatochekeresa baba vangu, uye zvekare ipapo patakaenda kunoisa tombstone paguva rababa kuti ndine mishonga imwe iyo yandainge ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichiisa muwallet. Saka kamushonga kaya ndakabva ndazongokadonhedzera pasi, then ndokubva tazodzokera kumba kwasisi. Then mangwana acho makuseni ndakabva ndazovaudza kuti kwainge kuine kumwe kwandainge ndichida kuti ndinge ndichizoenda, ndokubva ndazodzoka ndikabva ndazonotora kamushonga kaya. Saka kamushonga aka ndainge ndakanzi kana ndazodzoka kuno kuSouth Africa ndinofanira kuti ndinge ndichizokwereta someone mari, then kana ndamukwereta mari iyoyo yandinenge ndamukwereta it will be multiplied, then nyoka yangu ndo painobva yazotanga kurutsa mari, but inenge ichingorutsa like munhu uyu wandakakwereta ndakabva ndamukumbira kuti ange achizondikweretesa 1000 rands, ndokubva andikweretesa. Saka ndakabva ndazotora 1000 iya ndikabva ndazoiisa muwallet, but ndakaita kuti mari iya inge ichigumana nemushonga uya for the rest of the night. Zvino ndakazoti ndamirira 10 days, then ndo pandakabva ndazoona nyoka iyi. Pandakaiona handina kana kumbogara ndakaivhunduka, because zvinhu zvandainge ndakatoudzwa kuti mushure mekunge tamhanyisa program yekuisa tombstone paguva rababa, then ndaizoona nyoka inenge ichiuya kwandiri. Saka nyoka iyi iyo inotonzi hanzi ndo mweya wababa vangu uyo wandinoshandisa. Nyoka iyoyo ndo inotorutsa mari, and each and every time kana ichirutsa mari nyoka iyi inorutsa ma1000 it depends nekuti mari yacho yandinenge ndichida mari yakawanda sei. Saka inokwanisa kurutsa kana kuti 2 kana kuti 3 times a day. Ndotoziva kutoti ndinge ndatobata 4000 kana kuti 3000 changu per day, then ndobva ndazoisa mari iya paside. Mangwana futi ndoisa imwe paside kusvika mari yacho yandinenge ndichida kushandisa yazokwana. Nyoka iyi inobva yazombozorora. Veukama havatozvizivi kuti the reason as to why ndiri kubudirira like this, it is because ndini ndakachekeresa baba, uye zvekare ndikabva ndashandisa veukama. Vamwe ndo vandakaita kuti vange vachingonzi ndo vakaromba, vamwe ndo vandakashandisa ipapo patakaita function yekuisa tombstone paguva rababa. Nditori mbinga mukoma. Nyoka iyi zvino iyo inouya paya pandinenge ndakarara. Ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichirara each and every night ndisina kana chandinenge ndakapfeka, because nyoka iyi inopota ichiuya ichindinanzva muviri wangu wose. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi ndiri mbinga, ndine nyoka. Nyoka iyi inorara ichindinanzva muviri wangu wose every night.
pakaipa panotyisa apo pavati munozviziva here kuti munhu anokwanisa kutobikwa kugadzirirwa nyaya zvekuti kana vanhu vakafamba vanototi ndiye ari kutiroya, izvo anenge akatobikwa zvake. Pakaipa. Let us talk about this issue in the comment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So inini mukoma, like me and my siblings, ndisu tega tiri kutambudzika nekuda kwezvakaitikawo kuna amai. Saka amai vedu ivo vakapondwa. Zvino amai vakati vapondwa, then hama dzaamai dzainge dzichifanira kuti dzinge dzichizovagadzira kuti ivo amai vange vachizokwanisa kudzoka. Saka amai at that time zvainge zvichitonzi chipoko chavo chainge chichionekwa pamba pevamwe sekuru hanzvadzi yavo. Saka ivo sekuru ava hatitozivi kuti why is it vasina kukwanisawo kubatsira mweya waamai vedu kuti unge uchikwanisa kunorwa nemunhu wacho uyo wavainge vachiti ndiye ainge akavaponda, because ivo vainge vachiti pamba pacho painge pasingasvikiki nekuti munhu wacho ainge aine zvikwambo zvakawanda zvokuti vaiti kana vakada kusvika padhuze nepamba pake vaibva vazomhanyiswa nezvikwambo zviya, ende vaigara vachitotaura kutoti munhu uyu ndiye akandiuraya. Saka sekuru vakabva varamba, vakabva vati inini handizvikwanise nekuti ndinoita zvekunamata, saka hapana pandingambofa ndakaenda kun'anga. So hapana ari kuda kuenda kumberi nekuti zvinoratidza kuti zvine kakubata mishonga mukati. Then zvava kuchisimudza mhepo, saka mhepo iyi yaamai vedu iri kutitambudza mukomanashi, ende amai vanoti kana vachiuya kwatiri vanobva vauya kwatiri tiine hasha, ende kune kumwe kwatakamboenda, then mweya waamai wakabva wazohakwa neumwe muprofita. Mweya waamai ukatotaura ukatoti, ndiri kuti kana ndikabudira kuhama dzangu dziri kubva dzanditi, ko iwewe zvawauya pano uchizotinetsa hauna vana here? Saka vana vangu handina kwekuti ndinokwanisa kuenda kwacho uko kune avo vakandiuraya, ivowo vane zvikwambo zvavo, handikwanisi kuti ndinge ndichiendako because handina simba. Hamawo dzangu ndinoti kana ndikaenda kwadziri idzo dzinobva dzazondidzinga, saka ndava kutongoya kwamuri imimi vana vangu. Zvino handiziviwo mukoma kuti pakadai so tinofanira kuti tinge tichiita sei, because vamwewo vatakambotaura navo vakati hazviiti kuti tinge tichifamba tiri toga, ko kana kuri kunzi mweya wacho unenge uchitaura, ko kana uchinyepa usiri mweya waamai vedu, hanzi zvinotoda kutoti veukama hama dzaamai dzinge dzichizovapo. Zvino mweya uyo waamai unoti kana ukatanga kutaura then ivo vanobva vatotanga kunamata, but kana mweya uyu wauya kwatiri unototaura kuti hongu kunamata vanozviita sekunge vanonamata, but inhau yekuti havasi kuda kuti vange vachindibatsira, nekuti kana vakagara vandibatsira then ndichavafumura, because naivowo vane zvavakabata, izvo zvandinoziva kuti ndo zvavanoshandisa, ende vachitokushandisai imimi vana vangu, but handina simba. Ndiri kukumbirawo mukomanashi kuti munge muchizondisvitsirawo nyaya yangu iyi, kunyange zvichiita kuna samaita, zvekare muchizoverengawo pachannel penyu nyaya yangu. Ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira kuti pakadai tingapafambisawo sei. Tiriwo muno muSouth Africa, inini nehanzvadzi dzangu uye zvekare nemunin'ina wangu, tose tiri 5 kudaro, mamarriages edu ose akaparara, uye tiri 5 kudaro tose hapana kana akamboita mwana. Zvino mungati zviri normal here izvozvo? Naivedare Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, anzi tose tiri 5 kudaro hakuna ane mwana, uye zvekare mamarriages edu akaparara. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndiri kushungurudzika because kubva pacho pandakaromba ipapo kusvika pari zvino I don't see any change in my life. Inini mukoma ndakataura nen'anga dzakawanda paFacebook uye zvekare panapa paYouTube. Vazhinji vacho vainge vachiti vanozvigona, but mari dzavainge vachichaja
vainge vachindichaja zvekuma $7,000. Saka mari iyo ndakabva ndaona kuti ndainge ndisingaikwanisi kudzamara ndazotaura manje neimwe n'anga ndikatoenda kuri kuChipinge chaiko. Ndakati ndasvika kuya ndokubva ndazoti ndainge ndichida kuromba. Saka uko manje ndakabva ndazonzi painge pachingodiwa at least $350 mari ndainge ndiinayo. Then vakabva vazongoreta maranzi andainge ndiinawo ndikabva ndazovapa sekuru vaya. Saka sekuru vaya vakabva vazoti ndaifanira kuti ndinge ndichimbodzokera kumba. So ndakabva ndazodzokera kumba ndokubva ndazoba chipfeko chaamai chemukati. Ndo zvandainge ndakafambira ipapo. Ndikabva ndazodzokera zvekare kuChipinge ndokubva tachizopedzisa dare riya. So takabva tazoenda muninga mukoma ndokubva tazonosiya chipfeko chavo amai, uye zvekare ndakabva ndazonyora zita ravo amai ndokubva ndabaya mucheka uya mutsvuku netsono, but ndainge ndakaisa zai pakati. Saka hanzi zvatainge tichiita kwainge kuri kutotsipika in advance, kutsipika mweya waamai vangu kuitira kuti kana ndikazovachekeresa then mweya wavo usazomuka. Ndokubva ndazonzi paya patainge tava kubuda muninga muya ndisacheuka zonosvika tichizonosvika pamba peng'anga iyaya. So takati tasvika pamba peng'anga iyaya then ndikabva ndazonzi zvangu zvainge zvaita ndaifanira kuti ndinge ndichibva kuya kuChipinge ndichidzoka kuno kuJoni, ende ndaisafanira kuti ndinge ndichizotaura naamai vangu kudzamara vachizofa. So ndakabva ndadzoka kuno kudirect ndokubva ndazonzwa zvichinzi amai vainge vava kurwara, uye ndainge ndava kusapindura mamessages avo ivo amai. Ndainge ndichingotaura nevamwe vehukama ndichiita sekunge foni yangu yainge yava kunetsa. Ndakangonyepera vehukama kuti foni yangu yainge yakatsemuka screen, saka ndaitoita zvekutojuma. I was avoiding kutaura naamai vangu sezvandainge ndakaudzwa nen'anga iyaya. So amai vangu vakabva vazoshayika. This was 3 weeks later. Ndikabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichidzoka kumusha kuzochema amai vangu. So amai vangu vakatoshayika mukoma, but up until today nanhasi uno ndichiri murombo. Ndakatombodzokera kuChipinge ndikabva ndaudzwa kuti ndiri kufanira kuti ndinge ndichiita patient zvangu zvichaita, but zvichaita riniko nhai Mwari? Apa ndakatambisa mari yakawanda kudaro, apa amai vangu futi vakashayika, kuti apa amai vangu futi ivo ndakavachekeresa. Ava kutotya kutoti zvimwe kuda ndakavharwa mari yangu nen'anga iyi, uye zvekare akatongondishandisa pamwe zvinhu zvake zvainge zvichitongoda ropa, inini ndikatongomudhonetera ropa raamai vangu. I thought kuti by now I should be very rich. Ndainge ndiine maplans, but I am still stuck. Ive dare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Apa unenge usati wambonakirwa nemari yehurombwa usati wamboidya, then wobva watotanga kutopenga pakaipa. Asi ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we.